Uyu akagara kuti akatasana na Changamire nemakorokota anogara kwaMadzanzira. Madzanzira village ward 9 na Elizabeth Wajakaki anogara mu ward 17 pamazu maviri kaundi kwaMarira kana kuti kwaGwambu. Kwakagwambu executive iri kuti claim Elizabeth uya kudari nenyaya kudana nemudzimai wangu. Dunia hii maita basi. Wamni? Tamu jibu pangsore Changamire. Isa nambulika kushimbo sikabanyaya. Chobati. Ndiri pakutsanangura nyaya yangu. Mukadzi wangu akasindifumira mhosva Elizabeth Wajakaki. Akadanana nemukadzi wangu kusvika pakumitisa pamiri. Mukadzi wangu ombatiza pamba, ombva panana midziyo yangu inova bhara, sola negumbezi. Zvinova mukadzi wangu ndazotaura naye kuti tiwane kurikavha zvinhu zvangu. Mukadzi wangu akati no, nyaya yacho itori kupolisi. Saka mupurisi wacho aita nyaya yacho, ndakazofonera futi Wajakaki wacho akandiudza the same thing kuti zvinhu zvako ndinazvo zvichokwadi. Ndakapiwa nemukadzi wako. Yatenda Wajakaki famba tinza nauye waidwa pikisa kana kuwirirana naye tisingapedze dare nguwa. Nawo Changamire nawo utaura nemurumo ndiri kupikisana naye kudana nemudzimai wangu. Handidana nemudzimai wangu, asi iri nhau yezvinhu zviri kutaurwa nemudzimai wangu. Mudzimai wangu ndakanga ndiri kutaurisa achitofambawo aine zvinhu achiti ndiri kutengesa zvinhu ndoda kubva pamba. Regai ndikubatsirai ndichiti unoona pane chimwe chishona chinonzi kupeta muramba uri munyoro. Shona iyoyi yaibatsira zvakawanda, asi maona mumwe azowedzerwa imwe shamhu kumusana yemombe, ngowedzerwa imwe mombe panyaya yako yaungafanira kungogara ungozvibvumira. Munoona kuti kakutenderedza vanhu nokuti zvimurume uyu paangopa inishoti ane pauziviro ane zvaakabata. Saka makamufukunurisa umbowo hwozobuda, imi mambotenderedza vanhu ngopeta muramba uri munyoro. Ndaifunga kuti zvaigona kutokubatsirai, hazvaitofukuka zvakawanda. Changamire chokwadi chandiri kukura nacho ndochokwadi chii. Mati akati ndikutengesa mbatya ndoda kuita sei? Ndoda kuenda Kwete mbatya, Mudziyo aitengesa midziyo. achiti ndani kuti ndoda kubuda pamba. Imibva mati ndotenga midziyo iyo ubude uende zvako. Ndakatobhadhira mari. Zvaika inini ndiri kutengesa midziyo nekuti ndafunga kusiya murume ndibude pamba pemurume. Vagomba voti amasimba ndiri kutenga midziyo iyo muende. Ndanzwisisa muti ndizvo zvamataura. Okay. ya takuchidzokera uku imbonyatsotibuditsirai, nyatsofukurai nyaya yacho kuti tive nezvinobatika zvinoita kuti shuwa murume uyu akatora mukadzi wedu. Musi wa 16 September 2023 mukadzi wangu akauya kwaRarare. Ndanga ndine nyaya yekunzwa nemakuhwa kunzi ari kudanana naWajakaki. Ndanga ndine nhamba dzaWajakaki. Wajakaki zvechokwadi akafonera kuma6 kuseni. Ndakata foni yemukadzi wangu ndiri mumba, mukadzi wangu ari panze. Ndaisa message kuna Wajakaki, ndamuti Wajakaki, ndanditi mira preza achiripo ndozofona kana aenda. Ndamira kuenda kubasa. Ndati mukadzi wangu mbauya mumba. Ndati chindipa foni yako ndakusirawo sister wangu message kuti wanipe mari basi kuenda kubasa. Umva ndipa zvechokwadi ndakamanaisa message kuna Wajakaki kuti fona preza aenda. Wajakaki mbafona. Ndamuti mai mwana daira foni yenyu. Mai ndakambobvunza kuti Wajakaki mudare naye makaramba. Uyu Wajakaki ari kufona dzanza kangonzi wacha chetipa. Uyu Wajakaki ari kufona uchidaira ifoni. Mai mwana wakadaira zvekutsenga tsenga.
ndakazosvika pakufonerana nemukoma wake anonzi Mabhawu. Ndichimutitsura munin'ina wako zvaari kuita uri munhu wokuziva handidi zvokuti ndinetsane newe mangwana. Zvichokwadi mukoma wake akadzoka kwandiri nefoni akati zvichokwadi ndataura naye munin'ina wangu. Wajakeke ndomunda azofona akachindituka akatuka zvokutuka kubva kwabereki vangu kwabvisa hembe achiti unoziva nonzi wakadzi here yoona mukadzi uri kumba kwangu mukadzi ari kumba kwangu ndiye mukadzi chaiye 2023 mukadzi wangu akambadzoka kuri kubva kuHarare mbva waya kuno vakaenderera mberi nokudanana naipapo ndakazosvika pakuti mukadzi wangu uona zvatidza kumba uchiti une nhumbu yawajakadzi chiatitaurirani since vana vanosara vachitambura tidzokerani. Mukadzi wangu akati aiwa zvisinei zvichiuya ndikudzi chokwadi nomundamutevera gure ndiri kwaari kumba kwanzadzi yake nomundataura naye vachinzi munhu akandipa pamiri inini ndiwajakake asi munin'ina wangu akanditadzisa kugara nawajakake mushure memameseji akanga achiisa kuna wajakake achiti nhumbi yauna haisiwa haisi yako. Ndakafona zvakare kune mukoma wake anova handizi nyatsodziva zita rake anonzi ari kuSohoi. Mukoma wake ndipindura achiti takafana tiri sina mudzimai wangu ipapo tishandisa foni mudzimai wangu. Mukoma wake akapindura achiti hame guru pepe ndakanyora kukuudzai kuti munhu amuri kudanana naye hakuchengetedzai imba yenyu. Uyu ndakazomufonera ndichimurekodha ndakamufonera 27 minutes record yacho ndinayo. Akabvuma mhosva yake akabvunza achiti mukoma wangu pamakamufonera akakuti kudii ndakamuti hapana zvaakataura. Akabvunza kuti ndakafonera kuti mukoma wake Mabhawu wewe akandibvunza kuti Mabhawu ati kudii ndakati hapana zvaataura. Zvese izvozvo ndinazvo mufoni. Uyu akati inini praise handisiri mukadzi wako zvechokwadi ndadanana naye sori nekukutuka kwandakambokuita kumashure asi nhumbu ine mukadzi wako haisi yangu asi zvekudanana naye ndadanana naye zvechokwadi. Zvinhu zvako ndinazvo handina kupuhwa nemukadzi wako kunzi nditenge aitotengesa bhara riri kutownship mukoma wangu anokuziva kwariri sora iri kumba kwangu gumbeze rakasakara riri mumota yandaidhiraivha yekwasinika ndiri kuenda nazvo vanga vanomisa 23 November iwo wandiri kutaura iwo ndiri kuenda nazvo kupolisi mangwana. Saka ndiri kubva kumaini ndiri kuita zvemaini mazuva ano ndakasiya kudhiraivha ndakuita zvemaini kuDarwen. Saka ndakabva kuno kuDarwen ndiri kudzoka nezvinhu zvako kudotitwa kubva ipapo hapana chakazobatika chandakaona. Manzwa here humwe umbo hwatati huchifukurwa hamuna here apa vari kuti izvozvi zviripo tototsvaga redhiyo vanonyatsounzwa ndopaipa tambotaura imwe shona yatati kupeta muramba uri munyoro murona zvidai maupeta pekutanga paipai idzi tsananguro dzese dzita dzisingafukunure dzasina basa yanga iri nyaya yekuti hachingoisai kuna changamire kuti vanoitwa sei patitarisai zvamaakufukunurisa tiri kuti here tochibuditsa toda kudzokera futi kwamuri tobuditsisa here audio roterero aiwa ngazvipindurire tobuditsisa here audio ranzi riripo imimi pamusoro gorokota wajakake unoziva paripo kuda kutesta ground kuda kutesta makorokota kurota anondibata here asi ukazobatwa nemhosva ndika iwe wambotitenderedza toti isisu toti 27 murume chidzoka urume unogara pakasiyana kai ande kosei iwewe kumhanya kuenda kutengera mukadzi uyu kusvika ukasiyana itaitona uye ava vanga vatenda kudhara ka inini mukona kuti vanga matotenda kudhara ndipapepe kuti makabvuma shuwa kuti ndida kutenga zvinhu handii asi muchitoziva kuti munhu andi kutengera zvinhu ataura kuti ndida kubuda pamurume ipapo pega pasoni pari triki kuti akuudzai kuti ndida kubuda pambani ndikutengesa bhara ndikutengesa chinda kuti ndibude pamba inimi ndimi matageti tauni yese ine vanhu vobva vazhinji vese vari muno munhu wekutauni oya kwamuri hamusi kupaona kuti pane nyaya kudhara mubva mati aiwa ngaavhure futi odhiyo ataure kuda kutowedzera hasha dzemuridzi wemukadzi manje apa pano apa mukutotongwa bhozi apa munonzi wajakake apa manje majako mumwe ezvi kuitaura matauriro amuruke ndakatasamura manzi wajakake regai nyaya iyi inozopinda svondo inowe sine makezi akati wandei ipostpondei umwana yakachema changamirira kubva kuHarare atosvika na2 usiku avarungu vake vano vari kumurambidza kubuda buda
Moti mukambatsirese. Ukadzonyaya rumu. Kwete akato sondra vanotyora wakovhura takazosvika pakutadza kuwirirana kuti kana sati sokutaudzana naye. Murugara upi izvozvo? Ine ndirikugara kuHarare, iye ari kuBlend. Kuno kune vakati. Zeni. Imbori chimbonzo kamaodhi acho pane zvandandaitira ya. Kana mama ite unogona kuuya next week kuzokuti izvozvo. Aiwa, odhi hatisi kuzoirwa 27 minutes. Chatogona kuita tikarwa odhi tikangosvika patinenge tangoona kuti odhi yatikuratidza kuti yaenda kare kunyaya yekuti uya wajakage anei takutomirira ipapo maitokwanisa kungotsvaga paakanyatsongodudza chete kuti shuwa mukadzi wako ndinodanana naye asi nhumba haisi yangu tungonzwa mazwi iwapo uye futi ipopo apa tiri kungotendereza unoona kana kutengeserana kunotengesa pano zvinhu zvomurume zvinhu zvaamai matengere ake anofanira kuya achitooneka kuti zvatiri kuita izvi ndizve ukamufonerana naye umaodhi yafatane ukafonerana naye kaumboka mukakurukurirana ikatoguma vhoromo Akatoguma makaijaisejenesa mberi kwayo ndokwaibviri zvekuti ndingakuti nazvo ndakachengeta ndifanokira nazvo kupolisi. kana kuti avachitenda odhiyo imimi hurukuro yakaitika apa mukuitenda here odhiyo hamunasara kubudisa kuti mukudanana asi nyaya yekuti makafonerana nevava muri kutenda paodhiyo iyi kuti hainozobudisa zvayo zvekudanana asi mimi makafonerana navo kuti zvichabuda apa mukutenda ndezvenyi paodhiyo iyi zvekuti zvatanzwa apa ndezvenyi saka kuti tikazonzwa apa zvakanaka nezvakaipa mukuzvitenda chamuri kuramba ndechekuti hamudanane navo asi odhiyo ndiyenyi Chambira changamire vatsvagire kana gorokota 1 kana 2 vaindonoteerera odhi panze yenitoisa imwe vabva vatitaurira kutambira changamire Mushedzera imwe makorokota mamwe changamire ndatimbira muasaine makorokota 1 or 2 vaindonoteerera odhi mushedzera imwe iva vari kuiteerera inenge ichiri parefu chimbosumuka imwe kristo pakagono nadhoroti ngani vere right kuda babamboti For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.